nandosa uri kudanana nemukadzi wemunhu kuti uende naye muchidzere, uende naye muloji, uende naye mubedroom mako, uende naye kana kuti iwewo kuinga mubedroom make, kana mumotikari mako, kana kupi, ndio intention yani yako. Ini chandukurovera intention yako yekuti one urudana nemukadzi wemunhu knowing very well kuti mukadzi wechii ipapapo mombe 4 because kudana nemukadzi wemunhu pandiri ini zvakafanana nekurara nemukadzi wemunhu. Saka chabhadhara mombe 4 kune mukomana nhasi dende 26 April. Yabva muna April toenda muna May, June. End of May unofanira kubhadhara mombe 2, then by end of August 4 tinofanira kubhadhara. Kana usina kuita izvozvo unobhadhara iri mari 350 pachi unobhadharira kuno. akabvisa tsvakirai kuno wakushoti wada kuya mombe saka iwe waibara naye wana 2 uzoti hana kuroora uruti kana uda kutanga kutaura kuti hana kuroora waimubara naye sei wari wana 2 iwe uzoti hana uyangada kuroora uyangada kubvisa mari is why mazuano new marriage act anditi new marriage act anditi ikuti tukagara nemukadzi makore mangani 6 months wanoziva mwedzi mingani 6 months cohabiting akaiti mapoto ataiti mapoto aya ukagara nemukadzi yo for that period whether musinoita sei usina kubvisa roora kana utakabvisa roora akuzwa kuti mukadzi wani mukatorambana mukadzi yo ane right yekutoclaima property yomakaita muri mese panguva iyoyo makutosheya hafu hafu nemaintenance kati asina mwana munozwa nyaya iro yamaiti yamapoto anditi yamaiti mapoto ye akusina chinonzi chii mazwa bangu akusina chinhu chinonzi chii mukatogara nayo 6 months gore dha akutoclaimawo motikari makatenga murudanana muri bese akutoclaimawo mapoto akutoclaimawo zvese zvamakatenga mutori bese nyangwe musina kubvisa kana sei ndumba kwake. Civil marriage hakusina chinonzi chii mapoto titezanditi saka zvokuti murume akabhadhara shoma kana kuti akadii wakatobhadhara shoma iyoyo mukatambira aka makatambira shoma iyo kusvika pekuti vana vatatu pozotaura nhasi azi asataroora dai matoya munomutaura makutukumbira kuti murume tavaya kumusungisa iya kuti asubhadhara roora tatomusunga kuti iya kupedzisa roora but now handiyo nyaya ndeyekuti waenda kuhura uri mukadzi wemunhu 4 2 by end of May 2 by end of August imimi 1 kumukadzi wake tigare pasi bambo Profit. Right. Imimi babu. Munopinda chechi ndi. Munopinda chechi imwe chete neuya ndi. Munopinda chechi nani? Na mbuya. Na mbuya. Na baba wacho. Na baba wacho. Imimi kuchechi muri chi? Ni profit. Profit. Ipapo ndo panondinetseka
ukaoma kuti sei imi maprofita musingaoni sei imi maprofita musingaoni saka miro musanditswe ndiyo ngezvekuyepa akamuona uri muprofita muchechi chinhu chinonzi muprofita muchechi chinhu chinokosheswa chinhu chinoremekedzwa and watendi wenyu kufunga kwenyu how do they feel wakakuna nhasi makamira pamberi apo mune mhosva yekubatsira vanhu kupombana muchechi muchinyepa mukadzi wemunhu nemurume wemunhu mukadzi wemunhu ane murume wemunhu mobatsira imimi kupombana kwavo kubatsira kupwanya imba musoda kutaura ibama because ukati kunditaura muprofita ka kuti munhu akangokumbira foni yangu ovha angoita zvakaita vanozosira foni yangu ndiwo ndaitanga kuvhunza for how long have you known each other kusvika paextend yekuti munokumbirana foni makaroora here Mungu ndakaroora. Saka imimi mukadzi wenyu ainzwa sei achinzwa kuti imimi makumbirwa foni ndimai nhingi mukapa foni iyo kuna mai nhingi, mai nhingi oita madhiri awo nefoni yenyu imimi. Chakaita ndechekuti mukadzi wangu akatoti sevavakidzani tikashaya muriwo kana kuti wakashaya muriwo vanodzikawo kuuya kumba kwedu. Saka chakangoitika imistake yefoni yangu yakangokumbirwa ndisina kana chandani. Izwai baba, mukadzi wenyu nemukadzi uyu vanombokumbidzana here foni? Kwete. Saka sei imimi bro zifunga makamira mukadzi wenyu nemukadzi uyu havakumbidzani foni, asi imimi murume wemunhu munokumbidzana foni nemukadzi wemunhu. Zvingotaura kuti inini mai Mutasa wouya kuna Shumba wakuti Shumba ndipewo foni yenyu. Shumba wototi wotopedza kuti mai Shumba Shumba wotadza kungovhura kunoti mai Mutasa wanga unofonera ani, wanga uchiitei, ati kusvikira pekuti mai Mutasa wakunyora mameseji mufoni menyu imimi ari kuenda kune umwe munhu. Not ekona one message baba. And wazopedza imakandomira hamuna chamuri kuziva koundomira kuti pedza yenyu mai, itai yenyu mai, mweya uri kunditaurira mai, itai mai. Ndizvo no isusu bambo inini from what zviri paground zviri kuratidza kuti bambo nyaya iyi maizviziva. Nyaya iyi maizi because bambo mukatifosa kuti titsvage tinoitsvaga. Arimo mameseji acho aitozi madzibaba ndichakuitirai pala arimo. Andakafoda aitozi ndichakuitirai pala iye akatoti ndini ndazindire foni. Ndopakazozi foni yacho yakafa ndakaigara kwazvava yakatsembera CD rashaikwa kwaona. Arimo mameseji acho. Iye akati nemeseji kuti yandakatofoda yaisirwa airtime na Mutingova. Irimo futi iye aisirwa. Mameseji maminutes aisirwa zvirimo. Kana abaura bati zvirimo. I'm sorry mambo. Kana kuti andiliziva zvirimo. I'm sorry mambo. Munguwa yakapinda mameseji andina kumboziva kuti pakanga painenda. Pake iye airtime andina kutomboiona. Andina kana kutomboiona. Baba mwana wangu na Mwari hanyepi. I'm sorry mambo. Varipo vanozvikuburira kuti vatsanangure kuti nyaya iyi ndaiziva here kana kuti chii varipo. Iwe vhura mameseji. Dai rinozomubata ipakaoma vakasenda yane uyu foni
Because uyu akagara murume akagara nefoni yangu kwe5 days ndisinayo ndichitonetseka kuti foni yangu izvo yatorwa. Ndakaenda kumapurisa, nyaya ndakaisa kumapurisa. Aisungwa. Wakasungwa ere? Vakati vachauya vachiona nezvazvo. Makaripota rini? Vanyengesa mukazvinhu saka zvikukunyengerera. Akana kutorera nehemi. Kwete foni chete. Ndio watu ya tembo. Mambo kama kutizwe ile kama message isela wala ningatopeza ngoja. Ndingatopedza nguva ngatonopedzera nguva yambango zvakawanda zviri apa ndatanga kutozvitaura chichi ingatofa. Handisina zvangu chekuramba mama. Handisina chekuramba mama. Senyaya yangu kukwira mamungoramba yainga zvinhu zvakatobvira pachena ona kambokuerenga chiri imuswa 13 April. Anzwadia uya anoita sei anobvukira kiki anogona kungodzoka chero nguva. Manje ane foni here, dai ane foni ndamubata madhamu wacho forwarded ndomubata sei manje uya atori ega so foni anayo but yakasetwa nemurume wacho saka uya ndakumuudza agare akamuka. Maya padheni handizosvike dai ane foni ndasvika ndiende nayo here. Bo dai maiwe padhuze naye ndataura naye mirai toni bo baba bo kana kusiri kuneswa zvako ungasimbisa handizoshaye plan mangwana. Okay. Dimadziva bereka kuti angari mumwe here kana angari damwe angari mumwe zvatambudzire dare nguva handiti handichaverengawo ndinoziva ndikatoverenga pambuka unodzingirirwa unowanhu ndikatoverenga pambu mukona nese ndikona ese ndikuverenga ndezvenyu zvese izwai pambu ndozvandikutaura pambu chinhu chakaita senge kurarama kwatakuita mazuva ano pambu ndozvakuita uchinzi pafoni usanyore, usatuke, usataure zvisina basa pafoni. Because pane akatozvitarisa, pane ari kuzviteerera, pane ari kutozvida. Ende zvinhu izvozvo usati wanhu yaunozoti pamwe zvapadotaura pafoni hazviiti hawapengi because anotoziva kuti pane samwe yakatodii mwari urikuza ukatoona nyange mazuva ano kuchitaura shamwari usasende message handi because ukasenda message ka
message kuseva epo ndinonosvika yaseva. Saka panika print out mamessage ese wakasenda baba vanenge ari nguva nezuva nekuti wakasenda uri pa the nearest booster ripi zvese zvinenge zviripo. Saka kana wafunga kuhuraka baba zvinoda kungwara hazvichadi mamistake. Mazwa baba kana wafunga nyaya idzizi dzakuda kushinga because unongotoziva kuti mhosva yako iri padhuze dhuze anytime tinongovhunduka. Muruziva baba asi mombe yekudini mombe yekuba kama wakaringa chidzizi mumba megirlfriend hamubviswi hembe dzese. Mazwa bambo pamwe pacho panoda half body unoziroza kuti anytime tinokwanisa kudii tinokwanisa kuvhunduka. Pamwe pacho nebhutsu usabvise pa zvinganosara nekashota zibhutsu wakadii mazwa ivi nyangwe kana uri mumba memunhu ka nyangwe ukazwa nhunzi kuti mwe chimbomira uteerere kuti yavhurikwa nei kunei because mama yazwa mutsindo wechii usaishore panhunzi yatokutaurira unozwa pamwe mukadzi wemunhu saka ini mubamula for aiding munhu kuti arare nemukadzi wemunhu kudana nemukadzi wemunhu imi muchiziva kuti muri mukadzi wemunhu apa muri hama munopinda mese chechi muri mukuru wechechi zvakafanana nini kwandiri zvavazondirakidza kuti nemi bambo muri kutozviitawo kuchechi ndimi waya vari kutaudza vari kuprofitawo nokuti mai hamufi makaita mwana wenyu ari mandiri ndimi mupedzisira makurara nevakadzi wechii muchapa mukomana wemombe 3 May asati asvika 3 May mukomana wemupa mombe yake yekubatsira kuti munhu atate nemukadzi wake. Zvamakaita pamwe zvakafanana nekufukidza munhu neamburera ari kurara nemukadzi wemunhu ime mufukidza neamburera ndo zvamukuita. Saka zvakafanana nekuti mimi makabata amburera neari kuita mhosva yenyu yakafanana. Hanzvokama muchibva munomu mwamakwira mugomo mwamaita munamato kuti Mwari akuregererei zviro zvenyu chechi irambe ichifamba zvakanaka. Hanzvokama Mwari wamunonamata imimi ndiye Mwari wandodii wandionamatawo inini ndiye Mwari anonamatwa nechii nemunhu wese. Mwari watinonamata tese haadi zviro zvenhando. Kana chechi ichikunetsai mambo ibvai kuchechi. Kune vamwe wakabvira wataura kuti hatiendi kupi kuchechi. Basa redu nderekuita chii zviwi. Endai mojoinewa pane kunyepera Mwari muchiti ndiri wenyu imi musiri waMwari. Tiri kutsvaga vanhu vanotendeudza vanhu nekuchengetedza vanhu mumitanda umu tichifunga kuti mamuri ndiwo mune vanhu kwavo asi ndimo munana mambara. Hazviiti baba, chiita izvo. 4 mombe imimi baba, 2 by end of May, 2 by end of August. Kana musingana mombe muine mari 350 pachi pamombe. Iwe mukadzi iwe mombe kumukadzi wemunhu wemukomana. Iwe bambo iwe mombe kune murume iye yekubatsira kupwanya imba yake. Mubadalira pano
Anzo. Iye bamsori changani. Iye tere amira bambera kapita. Amira bambera bammamutas. Asi wango unyepa baba. Ufano waliswe. Nyepera tani. Torra ngwa dare. Jangan bila orang kan ada orang sumber darah. Orang pun bersama macam apa? Dari dulu ni. Kita ni sama kita. Chemo chachizwa asi tiri kuti semunhu wazondozo une chekuita neanga runakirwa wake iye asina kuzonakirwa akabata amburera chienda shamwari usazodini usazodaro basa rako chienda wodzirire chii wanhu kuti wasakanganise mutana. Iwewe uchaita example kune wamwe wamira pamberi pechechi kuti wakomana ukana munhu ari kukutuma kana munhu adana nemukadzi wemunhu mutsiure. Nyika yedu inogara zvakadi zvakanaka. Pamuri kuenda kugomo koma musakangane kuti namatira wapa kuti patiri chibata vanhu vakaita semi tisatore nguva. Handei. Thank you.